Makadini mkoma. Mkoma. Hello. Makadini. Mlisi makadini. Mushi. Kone ndochogoka mna nokwanisa ndibatsira kutakura masaga angu ndadzikisirwa apo nekombi saka matsaga angu akurema ndokupai $1. $1? Meta basa sisi. Mnachendesi. Mwara kukomborere. Kosha mninge muri kuchema. Muri right. Meta basa sisi. Kochi. Chi chiri kunetsa. Taurai tibatsirane kamukoma. Let's try more. Unogara Kuchiredzi. Kuchiredzi? Saka kuno muri kuitei? Unogara kupi kunoko? Imberi yakaenda nesoil erosion. Yezvo. Yakugurwa nemvura. Shame. Saka izvezvi muri kugara kupi muchirara kupi? Pana vanhu vanga vachida kutibatsira. Vakatisiya pazasi bhazi ndoparakafira. Vadoti kuti tionei kutamba. Mudhara wangu akafa pakaitika mafashamo. Shame. Very sorry. Ina ndogara paline repasera apo. Saka munokwanisa kundibatsira tinotakura masaga then ndozokubatsira munozoya kumba kwedu ndichakuradzai pamba pedu. Mozoya ndokunokutsvagirai 1-2 zvekuita ndozokusaiwo mari. Mwara kukomborere sisi. Musatende zvino. Mwaitenyi basa. Musatende mukoma wangu. Hanzvadzi yangu yanga yasereri 1 yakarohwa nemheni nezuro. Zvinowanikwa nzvadzi chiregerwa namba uchichemako. Chiande tinotakura masaga. Ungowadya manje? Nangodya mangowani. Ane ndobva ndanokutsvagira chikafu. Hausachema. Munonzani? Ndonzi Emma. When I'm feeling that good, you confess it. Don't know guys them, no me from my command. Be more cool love movie out on the pay myself. And I feel like I'm money now I am a fan. Hello. Head up and walk, more ever live it. And I feel like I'm never better man. Telling no bad man. You saw them and take me off you. Madi. Chiripo. Ndonzi try more. Ndasinombokuronza zvangu. Ndokubatsira inei. Ndopanogara sisi Emma. Emma ndiani? Ndiani, what's going on? Meno iyoyo. Hi. Hello Madi. Did right. How can I help you? Ndopanogara sisi Emma. Yes. Okay. Let's try more. Okay. Watangwageze iwewe. No, it's fine. Ndokwanisa kusara nchitara naye, you can go. Okay. Tobatsira nase. Yeah, so ndakataura na sisi Emma. Alright. Vachiti ndo panapa pane ndokwanisa kuuya kuzobata-bata. Na Emma, mama kasangana kupi? Pa Kuseru, pa road inobva kutown. Alright. I know it's okay. So, I think zvatingakwanisa kuita nditi Emma for now hapa, but you can come inside. Then you can wait for her. Tunzwisisa kuti offer. It's fine. You can come. Ndine something zvangaidzvona nchite, so you can come and sit and ndokupa drink kana mvura. Right, thanks, Mr. Bass. Alright, where? Yeah. But so iwe zvinhu zvanofarira kuita sei? Unofarira kuswima nekuimba? I love singing. Uchechi, you know. So, anyway, ndine something chandanichida kubvunza.
And if you can help. I don't know, this guy, wanandishidanana, and so anga chingondi ignore, anendake kubasa and stuff, but anga chingondi ignore is too busy for me, and this is I mean, you can only any advice you're not concerned about. Tungo to a tongo friend, yangu so. Chodichi, what did she so and so and what she done what did she say? Alright, so I was saying the name boyfriend yangu yananishidana is too busy for me. Pesa nga chingoti ndi kubasa, awiyozondiona, ingori laugh pa phone. I don't know if you can help. Pamwe ndatona muna nokwanisa ndibasira ma Chiyo dai upe kubvunza nzo woita sei naye kana tuombuda sei kana you find the problem the papi tsatanga. And the problem the pekuti is too busy for me. You that attention. Obviously apana msikana singadi attention. But chandonzisa pa love ndochinjisa chaunoda chinjonisa time pachi. Why bad? Zvaunofana nziyo kana uchida kutamba bhora. You spend the time around uchiona bhora, uchitraina nezvebhora, uchisapota bhora, uchitsvaga nezvevanhu vebhora, you understand? Yes. Nese effort. Saka kuna munhu anonzi unless kana munhu ari munhu anoda kutora rebuild career yake pachinhu chaari kuita. Kana tomboti ari kuda kuto let's say anoita zvekugadzira mafoni, let's say munhu anoda kutora kugadzira zita muindustry yaari. Okay. Kuti akwanise kuzonyatsa kupa attention yaunoda futi zvinotoda mari mebharana naye time yacho yekuisira message. So ufana ungoconsider. Sanga utanga wamubvunza waiza kuti wewe unongo chimbonyatsoitei, then relationship kuma last inozobuild on communication. Okay, thank you. Hey. But sisi wako manje. Vaita sei? Ndikuperekedza mashofu todzoka. This is Emma, mama ngopi? Ndangobuda mboya. So, and this is I don't want to say our garden boy, but he's a very good guy, and I started saying poems here. Untonga kuona kuti even the reasoning capacity yake kungoshaya zvake, but that guy is very mature. I just pray that in life angoona zvanoda hake. Like, I don't know my advisor ndipa. Then I not. Pane zvokuleka zvazvo, but he's a nice guy. Yeah, he's a nice guy zvake, but he also uzonyamukuza. Zvinhu zvakanaka vasikana tinongocompliment. Izvezvi zvaimbona maita garden redu. Unozoona pana vapaita zvemurume. Ewe. Ndamuona angwa is a nice guy though. Ari right, basa anoita, anoshanda. I was waiting for that kuti uzvicompliment. Nawa anoshanda. Since akushanda muzvagade nomupa mvura. Aiwa, mina ndiri nomupa. It's fine. Aiwa, no. Mina ndimuendesere vichikwe wewe. It's fine. Mina ndinomupa mimi wangu. Thank you. Tabasi. Ndibvise yako unenge wasvibitsa. Timpe yakachena. Anti ingori mvura chete. Anenge akutsvaka kuri kupisa. Mina ndichinomupa mvura. Mvura? Kunomupa mvura? Ndisei. Musi waswera bo. Ndakazokana stara wakati unonzanzve. Tanzi try more. Alright, try more. Waswera bo here. Andaswera mubatike munenge muri kubasa. Tende basa kungotsvaga mari kana. Ndakugira mvura kuri kupisa ndinoti zuva racho. Muite basa. Mutende zvako. Mino chikafu uri bo wadya. Wambodya? Yeah, nambopiwa na sisi wa. Alright. It's fine. Saka uri mu relationship here wakaroora here une mukadzi? Dongoziya yangu. No, handina. Hauna? Nasangaroora. That's good. Ya kanini nangu ndisati ndaroorwa. Amusati maroro.
Mutongo chagao. Mutongo chagao. Sorry. Pandikononge ione mitogo nomta chinubo. Because you're receiving interesting. And then to rush on, I say. Rupona say. Alright. I feel free, Jago. Feel free. Kana ndombo kupa time. Zozodzo. Tishinyazonzwa kuti uri kufunge. Alright, iripo. Alright. Iripo time. Ikambopinda mbo. Chakwigira juice my manje. Juice. Juice? Thanks. Yes. What do you say? Zvise. Como iko mauri kubva? Pane mafyara baba randikumbochila naro mazuva ano. Degree wakutozva madrugs kai? Kana. Pana anonzi Apa uchi uchafuti zvembute. Ani? Sumo. Ndo magai zangu. Iripo. Nyaya ndavinga esandi iyoyo. Degree. We need to talk. It's okay. We need to talk. Kana chitoroniweka concentrate. Saka ndote sei ndo mbomira ka ndo mborasa nigiri sina. Ini naundipe time, aunipe attention, au communicate neni. Nyaya ndavinga pana vanhu ndekuti ini nangu I think we are done. Ndaneta anchada. Aiyo. Andizita. Understanding question ndainzwa nditi but vanhu varamba ndikakuti like fasa. Aiyo, kangani ndichikutsura nyaya kuti au communicate neni. Aundipe attention, unoswera uri. Ipo muri kuiteyo. Aiyo, zvezvichitika ndika phone dzangu dzinchibiwa ndikubirwa phone dzangu kana. Anei nazvo. Andikona ka phone kawantingera ka last phone ke. Degree anei nazvo. Ka pocket kakanei nako chengeta. Kana it's okay. Apato na phone kuti ndikuto contemplate. Iripo degree ini nangu I think I'm done. Anchada. Kana muda unyengererwa ka tokona kurekeza unyengerera ifutika. Andika. Ndiko Rizla. Aba mishini mahamira futi. Aba bandrama. Uyanye Rizla buti. Degree. Ndaingati iro dust. Sondrama uno ninyengerere munhu. Marasta itiro. Buti. Ipo Rizla. Try. Yeah, DJ. Hi. What do you say? Hello. So that we start for them, but you can come. No, guess again. I think. Langu isenye as the bed. Ndaona ndikisema kwa ramo kuna kuo. Ya no mjenga ya thanks.
Are you okay? Chi. Kochi. Wait a second. Talk to me, Chi. Mvura imeisa chiwe. Mvura inei ndivi. Hakuna munhu. Handi yako mvura yekugeza. Ndivi hakuna munhu. Ende vika. Viwe. Vi. Iwe vi. Shongesere munhu mvura zvinhu zvinovava mvura yekugeza. Ndatadziko chiko naye uri kupopota chicho uri kupopota. Ausikuona mukomana ari kuchema kuti wamuisira zvinhu zvinovava. Try. Ari kuchemi. Hamenoka kuti ari kuvaviwa. Andinamisira mvura ngachigeza ndikati let me be nice. Ndikamisira mvura. Iwe wachimbomuisira chiko mvura yacho nekuti unomuda. Iwo umude. Akakuzonomuda ndiani? Iwo saka kuva nice. Ndiwomuisira zvinhu zvinovava kana kuda kurwadzisa. Angatichema ari mubathi wazvinzwa sei? Andikumutaimira kwesokongo chiteko. Azvinombonaka. Saka kuti nini ndakamisira mvura. Mainana. Ngamatora munhu zvokutosvika pa level amatusvikira. Kochi. Nachikuonei. Wandona nchiita sei? Amusuze zvamaita. Inini. Aita sei? Isa zvinhu uyo mumvura yekugeza uyo. Emma une sure. Ndakuzoita ka innocent kai. Wandona pai newe. Wamuna pai izvo yosunyara wamuna pai kuita sei? Chi asina iwe? Chi wakagarwa nei chaizvo chaizvo? Zvakaoma zvei? Uri selfish ukunzwa? Uri selfish Emma. Uri selfish. Selfish.